Ketina nemabrigadier ake eBitterness family vari mubishi rekuexposa vese vanhu vemuCat family vanouya kuzovapa information iko zvinobaburitswa nyaya yaJeneo Chimunda pamwechete nekuba mari kunoitwa nana Tom Jones. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Feli ari kushandisiwa neCat family iye achiti akachibata kuti G. So Jeneo ari kunzi akaenda kulunch naPatricia Jack achibva amupa imwe information. Apedza ipapo anoramba achimufonera, zvimwe chetezvo anofonera Ketina achimupa information yezvinhu zviri kuitika kuCat family, kureva kuti uyu mutengesi uye double agent azongosvika pakuresponda kuti weduwe after a lot of allegations dzaitwa Bitterness family ingotaurai kuti muri kudei kwandiri, ndaneta nemi ini, ingotaurai and please stop dragging my name muchida kunditukisa. Nyaya dzipi dzandoziva? I don't have stories. Nyaya dzese dzana uncle, you know you are lying. Muri kudei, what do you really want? So Jeneo anga ataura nyaya dzekuti Tom Jones pamari dzimwe dzechema dzaakapiwa hana kudziendesa dzese, uye pane mari dzinobva kuna Edith Chibamu dzaanotobatsiridza kubhadhara rent nekuti haasi kushanda, anototora mari idzodzo achituka vanhu obva abhadharisa. So chinhu chiri kuitika ndechekuti panyaya yekwaFeli apo haasi kuita nemwoyo wese, asi ari kuita udambu kuti awane mari. So anyora zvakare akati panyaya yekuenda kulunch weduwei togoenda seiko nemunhu akuyanika, kana ndimiwo handina kudzima zvekudaro, tipei maV11. Asi kana ukaverenga zvakanaka kukanzi unoenda kulunch nemunhu akuyanika, zvoreva kuti uri kubvuma zvachose kuti mameseji anga ari ako. Edith Chibamu wabva wangouyawo kuzosimbisa Cat family akati isusu ngatirambai takabatana takafokasa paalbum launch redu, please siyanai nenoise, stop listening to it. Remember, the devil is a liar and so is his mother-in-laws. Unity is power. Ngatirambei takabatana. Okay, so Tom Jones iye ari kuti weduwe siyana nazvo iwe Jeneo, why uchiita busy nemabhishu aya? Siyana nazvo, ngatimbonyararai, takakuudzaiwani guys kuti isusu seCat family we move. Jeneo Chimunda, wadya here shamwari yangu? Usatyiswe, hakuna mutsvene pano. Teerera Kenani iri kupisa, kwete kuteerera mabhishu ayo. So ndokunyaradzana kwavari kuita naTom Jones kuti aiwa chirega kuramba uchiteerera zviri kuitika kumakempu ana Ketina nemamabrigadier. Iwewe fokasa kuti isusu iJupiter hatidzokeri, asi muKenani tinopinda. Asi Ketina abva ati aiwa bodo, nyaya haipereri ipapo. So Ketina ari kuti tichauya nemaaudio toona kuti mubikirwa here. Mira panzvimbo Jenero, uri kuuya kumainbox uchitipa information yakasiyana siyana. Iko zvino takukuexposa kuti toda kuti uchoose one side, tizive kuti uri lieutenant general uri kujoina here camp kana kuti uri kuramba. Atidi madouble agents panyaya yakadai. So saka maaudio ari kuuya uchazvitaurira wega kuti mubikirwa here, womira panzvimbo yako, kwete kuti wamanya kumutsetse wenyama, wamanya kumutsetse wemukaka. Plus stop venting to us. Taura international thief kuti ndipe $2,000 yangu back, noti zvako zvekuti ndotukwa natsveya ini ndoita vhiki yese ndichikuyanika. Hautiite madofoka, hautauri nesu here iwe Jeneo? Were you not with Patricia recently? Mukatondifonera uti kwanire. So vabva vaisa evidence yacho ndeipi? Okay, pakaitika miziko akatoedza kufona my domza kwai matindi nemaaudio. Is it true? Haya, munyaya dzedrama you know handimo. I love everyone. My ndobva vati hobo ndinawo kwai me or you. Ndangonawo post was flying, ndobva vaisirana maaudio. Vakati ukandiramba katatu iwe Jenero iwe tichizivana ndozvipikisa, vhara muromo Jenero. One more post uchitiramba chachaya maaudio kuvanhu. Unotaura nekufonerana neni here iwewe kana kuti haufonerani neni? Mubvunzo Jenero, pindura. Saka manetizens ari kuti weduwei kana waburitsa zvozodii wozowanei? Isu maZimbabwe hatitane ukangamwa, ko zuva wawatopedza naye here naye iwe
kodei wambokondinya kana zuva zvanga zvichitomeka sense. Adzoka zvakare Keten akati isu hatidyirwe musaga Jenero, dai wagara wakanyarara hako usanditume kurovha kubasa, ndativhara muromo Jenero. I told you kuti inini I change like Irish weather. Jenero abva aisa mamised call akawanda achiedza akati you better stop it, you are bigger than that. Akanzi morning sisi, muchinyanya udofo ndiketina akuudza Jenero, kuramba uchidzoka after waplayerwa maaudio izvezvi uchafona zvakare torekodhazve chizvirega kuramba uchindifonera. So vari kuti ivo vaneta nekuramba vachingodyirwa musaga, vachataura zvese zvinoitiwa naJenero achiedza kuburitsa information. Apedza ipapo obva varamba vataura zvakare mamaxisketi vakati sisi Jenero dei machimbovhara muromo wenyu. Vanyorerana tsamba vakati that's why I don't share or like your stuff because ndinoziva kuti zvinokonzeresa. Paiswa maaudio akanyanisa. Jenero ndokuedza kunyengera akati exactly I know you are right and muri very intelligent, kuitira kuti nyaya dzake dzisaburitswe. So havasi kumira vasikana vari kuti nyaya yaJenero ichaburitswa pano, kuti Tom Jones akabasei mari anopuwa maewallet neCat Family, ari kushandisa zita raFeli kutoba mari, uye Jenero iyeye ari kukomplaina kuti maitita havana kumupa mari yake. Ndo nyaya dziri kuburitswa pamaaudios apa. Patricia Jacob vangoyawo neimwe evidence akati wedway tarisai time frame vese 1 hour ago, same status same Cat Family muri mabaranza, marita mari yeaccount iyi inopindwa navo vese veCat Family vachinyeyana nekubvondorana. So Jenau Chimunda aisa status akanzi I have heard you guys, thanks, we move, love you. Ndokubva paisiwa zvakare thank you guys, I heard you let bygones be bygones, we move. Maria Marit aita same status zvakare, we move. Vanhu vese vanachibhamu thank you, we move. Zvinoratidza kuti uyu munhu one anoshandisa maghost account akawanda akasiyana siyana. So guys, pane initiative iri kuitwa neBitterness Family. Vari kuti this time havasi kungodhila chete naCat Mother, asi vari kudhila nevamwe vakasiyana siyana. So already patova a chain of messages dziri kubva kumaghost account, munhu wese achitya kuexposwa. Ivo pachavo veBitterness vaitorwira nyaya yemaghost iyoyo. Panga poramba poitiwa zvemastar party, vakuda kuisa maghost mumastar party vachiziva kuti ivo ndo varidzi vemaghost account acho. Kusvika vana Lulu Edwards nana Changamire vatokomplaina kuti aiwa guys, mukapa maghost makupa the same person over and over, imikani zvinhu zvacho. So hakuna masoja asingarwe hondo dzavo internally. Bitterness Family iri kurwisana nenyaya yemasters, kuCat Family kuri kubuda nyaya dzemaghost. Otoshaya kuti zviri kufamba sei, but isusu pano tichange tichikupai chero maaudio acho tichatumira panext video iri kutevera.